Yes, hello. Tupeni madio. Rotara nani? Yo mborani yo. La? Right yo. Yo, ifoni mkadzi wangu uri kufone. Yo, jamani nditire mushemi muzinzo. Yo ufuna 12 midnight kuti uchitese. La? Sasa utotora zvekupenga nzo. Wadotondidena manje. Fone mukadzi wangu iwe. Ha? Antombodi mafanizi uzinzo. Iwe kuchita sebo. Iyo, anonzi Mairo ndiani? Iyo zvinenewe. Ya? Zvinenewe ndakambodera foni yako inyi. Iyo anokufonera 12 midnight. Zvamboita sei? Ndezvakabasa. Ari kufonera pamadilei. Madilei. Kokubasa mufonera 12 midnight aidechi usiku uno. Ndosaka chiraro wakapfeka skin tight ichi. Unochipfekera ichi. Ndazozviona manje. Pana madhiro ari kuita iwewe. Uzinzo. Madhiro ichi kwa ndifane kodonda update zvekubasa mangwa. Wada ndijairika manje. Uzinzo. Wakukwaza panapo uzinzo. Iyo. Wakukwaza panapo. Akanaka here naye bamini namaini. Ndakunzwa pafoni atete musatombobude henyu tukuya ikoko. Kwakanaka? Kunomira mushe tete. Kuti? Ndangoti ndakarara. 12 AM. Pafoni yake pakuringa. Ndanga yanyonzi Mairo. Vana ndaidaira. Ngati murise ndipedwe makadiwa. Ndikumbira kuti mupe muridzi wefoni. Ngati iwe mbori ani. Munhu wachatoradza kuti anondiziva tete. Boza watonoti iwe chimudhara chemhanza iwe. Ndati ipa switi wangu foni boza ugona kuchengeta mukadzi. Saka ndatosha kuti munhu anofona 12 midnight kana ndimo tete. Akuti anzoni munhu wake wekubasa. Saka apa inini muda kuti ndiite sei? Nyaya yamuri kunyatsondibira apa ndeyei ndo zvandoda kunzwa. Anonhimoti ndikubvunza kuti munhu angafonerwe here nemunhu 12 midnight kana ndimo munhu wekubasa. Ibasa rinoitwa 12 midnight. Anochanda night shift ero. Nasikuzunzisei nemeni izvi. Kuza munenge makazvimba. Kochii heyo meni? Nyayu, adaira foni yangu pakati peusiku ndakubvunza kuti kudairire foni yangu akundirova. Kuroverwa foni yenyu? Naimi bamini. Zvamunenge makadzidza. Foni yemunhu inonzi chiko nechirungu. Tete zvamundivhunza muda kutonga nyaya here. Aiwa ndiri kuda kutonga kana iba munini. Handimauya kuzotonga. Cellphone. Cellphone zvichireva chi? Personary ka? Personary ndo personary manje iyi cellphone. Landline ndio inodairwa nemunhu wese mujake. Bamunini. Morovera munhu foni yake apa tenga muti murovera chi? Foni yakutadzei kufema here. Makabatuka munhu. Nekuringa kwangu chita foni. Aya kana mote yanga chimbofonerwe chiko. Nepafoni yake nyangwe mukanzwa vakanzi vanokrina matoireti mukanzwa pakanzi plumber ifoni yake ndiye anozivana nevanhu vezvoka. Handi ndimi mazvimba mazvibipo. Handi ndimi mazvimba bipo. Saka tete apa makutora kuti makutoendera kusaidhwa uyu ka iye aita zvinhu zvakaipa makutomusaidhira. Handisi kumusaidhira bamunini but ndakuudzai mukatsvaga mukakwira mugomo muchitsvaga makudoka amuwane gudo chete. Munowana nebizi nemabhufaro zvese nenzowo munodziwana ndimi kuti munokwira bhibho imi ndimi makwira mugomo imomo muchitsvaga zvinhu muri kuzviona. Tati akunochiti munhu vakanyama makutomusaidhira achiita zvinhu zvakaipa tete musadaro. Zvakaipa zveiko pafoni pake kana ndimi wenyu muda kunditaure nepo pafoni pake muda kunditaura kuti tete ama makutoparadza nekutirine zvamakuita apa hapana kana zvamurikugadzisa tete chitiwo ndimi munhu mukuru apa makutonendeswa mudondo munhu. Naimeo kana ndatofanirwa 12 midnight 12 midnight. Koini ndatedzei koini? Sorry nayo gare nayo. Muchipinda panangu. Midnight gare nayo. Zvariri ngozi. Mairo unocho ane mari renana. Anibalamba. Gari ndiroti zimanza imu akarodyisa.
ratoenda ndakanditodzedza pangoti kubika rinori pakurira ita sei. Nomubhipe remeroni wacho pamwe tingatogotera.